ini kuma ngoma vanonditi nini kudambonyeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba kudambonyeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba ini ndibonyeba tipe kunopitini mbonyeba usafunge ndakarohane mangeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba ini ndibonyeba tipe kunopitini mbonyeba usafunge ndakarohane mangeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba tichikura pajena city kare paive pajipi chatunga ari ndiye mujipisi vari tu navharazipi koiarengiye pana 40 raiverire temhuri nemabhoti kuzoti pae parodhipoti iri kamba nekwedza mugodi ini ndibonyeba tipe kunopitini mbonyeba usafunge ndakarohwa nemangeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba ini ndibonyeba tipe kunopitini mbonyeba usafunge ndakarohwa nemangeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba to iyo togeti nekogeti munozviziva here kuti ikambani wani ufungisai napatisani vakambodanana ndokuita mwana wani zoti mukoma vangu ivo pigmani suka yekuleft ine chigunwe wani ini ndibonyeba tipe kunopitini mbonyeba usafunge ndakarohwa nemangeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba ini ndibonyeba tipe kunopitini mbonyeba usafunge ndakarohwa nemangeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba tichikura pajena city kare paive pajipi chatunga ari ndiye mujipisi vari tu navharazipi koiarengiye pana 40 raiverire temhuri nemabhoti kuzoti pae parodhipoti iri kamba nekwedza mugodi ini ndibonyeba tipe kunopitini mbonyeba usafunge ndakarohwa nemangeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba ini ndibonyeba tipe kunopitini mbonyeba usafunge ndakarohwa nemangeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba to iyo togeti nekogeti munozviziva here kuti ikambani wani ufungisai napatisani vakambodanana ndokuita mwana wani zoti mukoma vangu ivo pigmani suka yekuleft ine chigunwe wani ndakazviona vabvisa bhutsmani handisi kunyeba kabvunza freemani ini ndibonyeba tipe kunopitini mbonyeba usafunge ndakarohwa nemangeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba ini ndibonyeba tipe kunopitini mbonyeba usafunge ndakarohwa nemangeba ndiri kunzwa ini kuda kungoinyeba